Inzwaka iwe nyika yeZimbabwe, ndauya neyambiro. Udzai vanhu vari kumaruzevha, udzai vanhu vari kumamisha, udzai vanhu vanogara mumataundi, vanhu vanogara muno munana Harare. Batai vanhu vari kuBulawayo, batai mwana wese weZimbabwe azive. Endai kunotenga chikafu chichawanika. Endai kunotenga chikafu mise mukati medzimba dzenyu. Nekuti hakuna shopu ichazovhurwa kutanga musi wa 16 August. Musazoti hatina kukuudzai. Tatobata mabhazi anoenda kuSouth Africa kuti kutanga musi wa 16 August hakuna bhazi rinofamba. Tabata vanhu vanoita zvemabhazi muno munyika yeZimbabwe. Tavabata tikati musi wa 16 hakuna bhazi rinofamba. Tabata vanhu vanoita zvemakombi. Tabata vanhu vanoita zvemashikashika. Tabata vamwe vari kuenda kumabasa. Tabata vemaservice station. Tabata vamwe vemumashops. Tikati musi wa 16 hakuna shop inovhurwa. Musi wa 16 hakuna bhazi rinofamba. Musi wa 16 hakuna mota inofamba. Kana mota doko zvayo. Musi wa 16 August hakuna chinofamba munyika. Ndokumbira muudze vachembera ari kumaruzevha. Tengai zvikafu zvichatengeka. Tengai zvikafu zvichawanika nekuti mashopu ekuzonotenga chikafu anenge akavharwa kusvika Zanu PF yaenda, kusvika Emmerson Mnangagwa step down. And hatizive kuti shutdown yatiinayo sevana veZimbabwe inotora madays mangani. Kusvika Zanu PF must go. Emmerson Mnangagwa must step down. Tabata nevamwe masoja tikati tiri vana veZimbabwe hatina kupandukira nyika. Tafunga kuti tigadzirise dambudziko rapinda mumusha. Hatingaponderwe musaga sechibage tosiwa tiri magore. Vana veZimbabwe ngatibatanei semhodzi dzen'anga. Hatingapepetwe murusero sezviyo. Hatingatize nyika yedu yechizvarwa. Nyika ino ine makomberedza akafira kuhondo. Nyika ino ine madzitateguru varere mukati memakomo vakafira kuti mwana weZimbabwe asununguke. Zanu PF must go. Emmerson Mnangagwa must step down. Udzai vanhu vari kunze kwenyika vanoda kutumira zvinhu ngavatumire nguva ichipo. Vanhu vanoda kuuya kuno kuZimbabwe huye nguva ichiripo nekuti mabhazi anotakura vanhu hakuna bhazi richatakura vanhu kutanga musi wa 16. Vamwe vanoti muri kutaura sedambe asi zvandiri kutaura izvi kutanga musi wa 16 muchazoona kuti iri draft iri takatorironga takabatanidzwa nekutambura. Vana veZimbabwe tazobatana. Kune vamwe vasati vabatana nesu, huyai nguva ichipo tiite chinhu chimwe chete. Tisunungure nyika yeZimbabwe. Titi hurumende inovhoterwa nevanhu ndiyo inofanira kutonga nyika. Kwete hurumende inodyiwa sarudzo yotonga nyika kwete. Tofanira kuti mutemo weZimbabwe utedzerwe sezvauri usatarise kuti wabuda muimba yani. Iye zvino tine vanhu 78 vakasungwa vakasungwa vachinzi vanosapota vaChamisa. Now havana bail vari mukati memaprison. Kune mwana mudiki ane 1 year mazuva ekuzvarwa asi ari muprison. Tazviona kuti Zanu PF haina tsitsi. Tazviona kuti Zanu PF haisi hurumende yevanhu. Taona kuti Zimbabwe haisi Zimbabwe yevene. Zimbabwe ndeyevanhu wese. Zimbabwe is not belongs to Zanu PF. Zimbabwe is not belongs to Emmerson Mnangagwa. Zimbabwe is not belongs to Auxillia Mnangagwa. Zimbabwe is not belongs to Mnangagwa's family. Zimbabwe is belongs to Zimbabweans. Tese tiri maZimbabweans toda maguta. Tese tiri maZimbabweans tinoda kudya. Tese tiri maZimbabweans tinoda kuwana mushonga mumahospital. Tese tiri maZimbabwe tinoda kuti economy yeZimbabwe inake. Tese tiri maZimbabwean tinoda kuti macivil servant aonekwe sevanhu. Tese tiri maZimbabwean toda kuti vakarwa hondo varemekedzwe. Tese tiri maZimbabwean senyika uyai tibatane. Musi wa 16 tobatsana senyika. Nango kupi kaungava uri kupi. Musi wa 16 ngatibatei nehuwandu. Taona kuti zviri nani kufa kamwe chete tazama than kuuraiwa 1-1 takarivara. Vana venyika ngatibatanei tisunungure nyika yeZimbabwe. Vanhu vari kudya nyika vashoma shoma. Isu poverty isu tinotambura. Zanu PF yatadza kuchengeta nyika. Zanu PF yatadza kugadzira Zimbabwe. ZANU PF yatadza kugadzira economy. ZANU PF yanyepa, hakuna mabasa. ZANU PF yanyepa, muzvipatara muna mushonga. Haunga upenyu hwekuti maZimbabweans anofira kune dzimwe nyika. Haunga upenyu hwekuti vana veZimbabwe vanogara kune dzimwe nyika. Dzimwe misha muZimbabwe munomu ava matongo. Vanhu vari kuparadza misha vachienda kune dzimwe nyika vachinotsvaga maguta. Haingava nyika, asi maZimbabweans takadzidza, tourayirwa nyika neZANU PF takatarisa. ZANU PF must go. Emmerson Mnangagwa must step down. Tabata wemachechi tikati musi wa16 ngatigadzire nyika. Tabata wekudzin'anga newekumasowe tikati ngatigadzire nyika. Tabata nevasinganamati tikati ngatigadzire nyika. Tabata nevanoita zvemasvikiro kuti ngatigadzire nyika pamwe chete. Haingava nyika yekuti munhu wese anochema, vashoma wofara. Haingava nyika yekuti munhu akaba mari anopromotwa. Haingava nyika yekuti ukati ZANU PF matadza kutonga, unoiswa mujeri usina bail. Haingava nyika. Varume, ngatigadzire mutemo wenyika wasunama. Ngatigadzire mutemo wenyika, pauye nehurumende inogutsa ruzhinji. Toda hurumende inonzwa kuchema kwevanhu, hurumende inoisa mishonga mumahospitari, hurumende inobuilda mahospitari, hurumende inobuilda economy, hurumende inogadzira mabasa, hurumende inotedzera, inorespekta kodzero dzevanhu, hurumende inorespekta varwi vehondo, hurumende inorespekta masoja, hurumende inorespekta mapurisa, hurumende inorespekta mwana weZimbabwe, hurumende isingarepe kodzero. ZANU PF must go. Emmerson Mnangagwa must step down. We need democracy, we need independence, we need freedom of speech, but hazviye nyore. Totofanira kurwisa vanhu vari kuti oppressa. ZANU PF must go. Ngairove pasi. Chisecond republic chaEmmerson Mnangagwa chaondoka nyika. Iye zvino nyika yeZimbabwe yaparara. Ngatigadzire nyika, vana veZimbabwe. Shoko ngarifambe kumaruzevha: tengai zvikafu muise mukati medzimba. Shoko ngarifambe mumadhorobha: tengai zvikafu muise mukati medzimba. Ichasvika nguva yekuti kutanga musi wa16 mutauni memusingapindike. Kutanga musi wa16 kuBulawayo tatobata, kunenge kusingapindike. Kutanga musi wa16 Chipinge, Murehwa, Chivhu, Masvingo, muHarare, Wadzana, kutanga musi wa16 Mount Pleasant inenge isingapindike. We are going to destroy everything those people, they are oppressing. We are going to fight those bogus. We are going to fight these hooligans. We are going to fight these criminals. ZANU PF, ZANU PF must go. Emmerson Mnangagwa must resign. Thank you.